vanhu vese vaidhauta Mudarageza uyai panapa mundiudze kuti iko zvinezvi muri kufila sei. Kana manga makateerera news idzi kubva kudhara, ndini Dinyame Tizhe ndinoweka nyaya yekunge Mets. Idzi ndo nyaya dzatakatotaura manje tikaonesa maZimbabweans kuri kuenda nezvinhu zvese zvichaitika. Kana uchingotondiona kudai so uchiziva kuti unodedzera kuti pasi neZANU-PF. Tanga nekulike this video right now kuitira kuti ZANU iboyikane. Ko akuda kubviswa ka neimwe nzira yakadherereka ingairi kufungidzira kuti inogona kusashanda, but ndiri kuona kuti mapepa atopo panapa, mapapers ese atogadzirwa. Ndiri kungosangana nenyaya the ZANU-PF faction opposed to President Emmerson Mnangagwa continues to stay in power has released the draft for the impeachment motion to the media. This comes after war veteran and former intelligence officer Blessed Geza announced that his group was now pursuing the impeachment route following the Monday shutdown protest. Ndo nyaya iripo yatiri kusangana nayo, ende zvinhu zvekutaurwa ipapo zvakawanda, but mire tingoonesa tisati tasvika kuri. Kana uchingori muSouth Africa uchida kuregisterwa company yako nekuvhurwa FNB business account, gara wabata veeducation research ana Mukoma Owen vanokuitira izvozvo faster. Zvese nemabookkeeping vanoita zvizhinji zvavari kurova, ende vari kurova masports. They are reliable as long as une passport iri valid, vanokuitira zvese wobva waregisterwa. Regedzai tidzoke pane nyaya yese iri kupisa panapa. So munyaya yavo paimpeachment motion iyi ndaona vari kuti zvoni motion in terms of section 97 of the Constitution of Zimbabwe regarding the inability to perform the functions of the office of the president because of lack of mental capacity to discharge the duties and functions of the office of the president. Ndo pari kunyanya kunetsa punyaya iri kumbonzi vari kukanganwa vachinorararara paya. Saka zvapinzwa mu impeachment motion ndo zvitoti pekutangisisa kuti vari kukanganwa. Iyo nyaya yekukanganwa ikataurwa navageza izvo kanzi muri kutongwa nemawedzi acho mamwe tikamataura tinozonzi ndadaro, but muri kuziva the way yazvairifewa naComrade Blessed Geza. Saka handisi kuziva kuti rimwe timu rese iri richanyatsofila sei kana zvinhu zvakusvika pakudai so, because further emotion following from the said lack of mental capacity to discharge the duties, functions, the office of the president. Emotion in terms of section 97 of the Constitution of Zimbabwe regarding the willful violation of the Constitution, whereas section 97 Constitution of Zimbabwe provides the removal of the president from office on any 5 grounds set out in section 97. Iyo nyaya yekukanganwa ndiana July mo ndiana ani kwanga chimbotaura kunzi akazokanganwa mufesi wake akati ndiani ko anoita nezvei, iyi ndenyaya imwe iri kutaurika. Ndakabona kasukera ichizvitaura akashinza munhu akungokanganwa ukabvunza chiro mafesi ake ndo saka shinzi pakangonzi mapepa mupei asaina fasta takanganwa because nezimangwana anozotanga kukanganwa kuti kundakasaina chimwe chifuti. That's why pari kunzi this guy this Zvigananda people vari kutora advantage. You will be shocked kuti pamwe matenders ese ari kusainwa ari kutosainwa nemunhu anenge atokanganwa kuti itenda rechizviya takawirirana kudhara alright signature mazviona manje. Ndo paakunyatsonetsa ipapa amene kuti tinosvika kupi senyika kana munhu akungokanganwa, but mapepa ato ready. Handisi kuziva zvizhinji. Pane chimwe futi chiri kutaurika ichi chiri panapa, economic mismanagement of the fraudulent insurance of treasury bills to Kudata Gray, Redmond Tagirei, the president's business partner and close associate, which resulted in the local currency collapse and currency changes, and as a result wiped out approximately 4.5 billion from the market and from Zimbabwean savings between 2019 and 2024. Scheming with the country's Attorney General, Honorable Virginia Mabiza, and Clause Ali, the president instructed and sanctioned the illegal and fraudulent privatization of POSB Bank and laundering of non-existent 6 billion by WS investors called the Hebrew Group. Pakutobuda nyaya dzimwe dzakawanda futi dzekuti vakomana this time this time anobva mudharo kutaurira onai paita mamwe maziskimu futi aripo ari kutaurwa apapa pari kunzoni enterprise and undermining of the constitution and the people of Zimbabwe. Some of these schemes include presidential input scheme, presidential board drilling scheme,
presidential rural goat pass on scheme ndoyekusungisa ana Mike Chimombe yembudzi panonzi mbudzi yadhura paya. Presidential bliss tick grease scheme, presidential cotton scheme, presidential rural horticulture scheme, presidential community fisheries scheme, the rural poultry scheme, the grain protect scheme, presidential fertilizer subject scheme, presidential housing scheme, presidential youth empowerment scheme, presidential haifa pass on scheme, presidential solar scheme. Iyi yemahaifas I think takainzwa ndo mayouth ekuzopuhwa mombe dzacho vakatanga kudzitengesa $150 vamwe vachiti tipe $200 but mombe iyi pamunenge wapuhwa iri kutowetha kana zve 1.2 inenge ichinzi iri kuwetha kana zve $800. unongozva mari dzacho mazifigures acho mazihomba anongobuda kuzongobudikira mumwe munhu akuti nditengesere mombe yacho ndikupe 150 andikuda keshero unganodya nyama yese unoipedza nei. ndo zvimwe zvezvinhu futi zviri kuda kuti zvibhisirwe mukuru wenyu pano. Topinda pane chimwe chikamu chekutaurika panapa. The Minister of Finance, Economic Planning, Treasurer led by Mthuli Ncube and his Permanent Secretary George Gwamatanga has issued billions of dollars in treasury bills, and President has done nothing to avert Treasury from constantly defrauding the Mauritius. And this has, through economic collapse, the default in treasury bills by Ministry of Finance has resulted in collapse of pension funds, caused banking sector instability, and resulted in investor distrust. Pakawandwa nenyaya zvimwe zvacho tikatizozviverenga munhu kutozvika pakurara zvokuti munoona kutovhunduka kuti zvinhu zvese izvozvo zviri pamotion, impeachment motion iyi yabuda iko zvinezvi. Saka ndo zvinhu zviri kuda kudzingisa President Emerson munhu akagwa pachigaro. Saka vanzi vakahwishurwa nemademonstrations, polisi ikapindira chichichi, unongoziva mapurisa edu echirombe-rombe, mapurisa echinherera-nherera, mapurisa echinzara-nzara, vakangonopindirawo nyaya dzanga dzaita dzanga dzapinda mudariro, vakakanganisa vakakandira vanhu mategasi, vakasunga majournalist 9, vakasunga vamwe vanhu vachivatera vachiti tavasunga kuburikidza nekuti takavatreka nema-WhatsApp WhatsApp group. Zvakawanda zvakaitika. Saka demonstration vasi vageza vakazotaurawo reason kuti aiwa panga patorwa account kunoona vanga vapindira muzvinhu ndobva vadesaka vakazonzwa pakadezonzi makasa ngatimbomira kuita demonstration chero vanhu vangari kuningina. Saka vanhu dhiri rakaiswa papause ndobva vachinja route, because a good leader asi leader anongolida zvichi I don't care kuti vanhu chegedza chero vakanzi vaenda kunofira pamastreets imo mahada basa nazvo vakanyatsoona kuti hatisi kuda kuti maZimbabweans vafe, hatisi kuti paone kana 1 zvake anofa. Saka iko zvinhu saka vatora nzvimbo kana kuti nzira yeimpeachment yekuti vaende kunopedzerana naye in a different way. Pachanakidza hama dzinodiwa, pachapisa. I am telling you, nyaya dzese dziri kuitika unongoziva kuti Zimbabwe ameno this time akapapono ameno hatiziva kuti zvinofambawo sei, but ameno kuti vachapabuda sei ende icharambika sei. Dzimwe dzacho hadzirambike, dzakawanda dziri pachena nyaya dzacho, zvemaskimu nezvichichi zvese zviri papapa nekukotsera nekukanganwa ndo panetsa ipapapa. Ndo nyaya iri panapa muri yeZimbabwe ndangondiwe nayo. Munhu kwanisa kundiudza zvamuri kufunga in the comment section. Kana mchinge paripo panapa vanoda kuadvertise mabusiness enyu, garai mandibata, ndini the top advertiser. Ndongogara ndangoti kavara moita maprofits enyu, life yoenderera kumberi. Saka kana mchinge mune mabusiness ndibate panhamba dzangu idzi. Zvamanje sarai makateerera zvekutaurwawo nemumwe wenyu. Kana mchinge mazvifarira kana mchinge mune zvenyu zvekutaura, munokwanisa kusenda panhamba dzichabuda idzodzo paWhatsApp. Zvakanyanya nekuda kwemudhara uyu ari kuita basa rekupa masoja mari, kutenga vanhu kuti vamude. Rudo rwekutenga hakuna kwarunosvika. Rudo rwekutenga kuti ndive nevanhu munyasi, ndive nevanhu vangu, asi vanhu ngavasvinure, ngavarege kutengwa. Nyika iri kuenda kumawere. Wese ari kutambira mari dzekubribwa, wese ari kunzi ndide iva wekusaidi kwangu. Kana uri munhu ane pfungwa, this is the right time yekuti mupandukire munhu. Nyika iri kuenda kumawere. Tine hama nanaambuya kumamisha uko vari kutambudzika. Mitauni macho mvura hamuna, magetsi achona ndepano neapo. Saka what's the use? Nyika isina nemabasa. Basa rekuti vanopa vanhu maGD6, nyika haina majobs. Instead yekucreata majobs kuti vanhu vashande, vanhu ngavafarire majob, mabasa, kucreaterwawo kuvakirwa maindustry.
makambani ekuita mabasa evana vedu nevarume vedu vaite mabasa mumakambani. Ngavativhurire makambani. Kupa vanhu hove hazvishande. Vanhu ngavapuwe zvirauro munyika. Munhu anodya chaanoda, anogara nemari yake muhomwe, anomukira kubasa. Ngavatimutsire mabasa. 2 million jobs avakanyepa mazuva ekambeni. Until now hapana kana munhu ari kushanda. Vanhu vari kutambudzika nenhamo, kunonanga svosve nemuromo. Basa nderekupa masoja mari. Vazhinji vachona masoja havasi kuwana chinhu. Vazhinji vacho mapurisa havasi kuwana chinhu. Matop ndo ari kuwana zvinhu, ari kuwana mari. Zvino hazvishande. Mari idzodzo ngaidziiswe kumabasa, vanhu vashande mabasa. Tikuda mabasa muZimbabwe. Chinovaka nyika mabasa, kuisa mabasa kuti bvuu. Mvura mutepi chaimo hamuna. Mumbare muri kunhuhwa madhodhi masuweji, vanhu basa kujamba masuweji. Ndo chii ichocho? Hazvishande mani. Kuland TV. Nzwai Mr. Kuland. Inini ndine something to say about this whole situation that is going on in Zimbabwe. And tiswa pana vacho isusu vechidiki. What I have to say, ndotanga ndataura nana mukoma vedu vari kuarmy, vari kumapurisa. And I've been staying in South Africa for like 20 years. My guy, mapurisa ekuZimbabwe vanotambura, vanokundwa naGarden Boy. I'm not just saying mapurisa ekuZimbabwe, mapurisa zvese nearmy vanotambura, vanokundwa kutambira naGarden Boy naHousemate. Wozvinzwa? Because ini pandakauya muSouth Africa munomini ndakatotanga ndiri kuGarden, but mari yandaitowana it was better than yaitambirwa nemanesi nematicha nearmy nemapurisa. That's why I decided to stay here for a long time. And maybe it's because where I am based in South Africa, but I was working as a gardener. Then I elevated myself. I started working in the not I elevated, God elevated me. Then I started working in my restaurant. Mariano no Tambira right now. It's just, you know, Yema Soja, I think, you know, Kanaka 6, I don't know, Kanaka 6, Kanaka 5 sometimes, depending with the season time, you understand? So I need a message about anamukoma vedu ava ngavasete zvokupusa. Why would you defend a man that is making you to suffer? Right now, ndiri kujoza, ndinotumira, ndinoita sei handitika. Handikunyebera German. Dena ndiri kumusha inini right now. Pari kuitika zvese zvikuitika inini pakanzi vanhu ngatibude, ndinobuda. I'm not afraid. Handisi gwara. Kuti ndiuye kunoku ndakauya kunoku ndiri mudiki because handisi gwara. But anamukoma vedu magwara. Because yo ungandudza kuti uri muarmy mune pfuti. Haukwanisa kana kutengera mwana wako ice cream. Right now ndokwanisa kuti right now if I want nditodzoka kudheni ndogona kutongoti mune mukadzi wangu ngatiite se ngatiende usabike, ndomufonera kazhinji ndomuudza kuti usabike, ende tinodya out, toenda tonodya out, torova zvatoda kurova, food torova futi nedessert, todzoka mangwana tinenge tiri bo, you understand? And I'm working mu hospitality industry, ma hotels iwawa, ma restaurants, you understand? Saka ukazviona zvimwe zvapfana zvitsvina zvinobuda zvitaura kuti hanzi ndouraya munhu ari kupiwa mafufu egonzo. We want a country whereby inini mangwana I'm able to travel mu taxi kana kuti beat kana tane trains ndakapfeka t-shirt opposition. I always say this. A lot of people they say South Africans, they are not educated. Hey, Zimbabweans are educated. Zimbabweans are educated, but I'm not brain. Makadakwa. South Africa kuno kana ari nguva yema-elections. Unoona munhu we-DA nemunhu we-opposition vana malema nenhingirikini ne-ruling party vari mu-same train. Urikuzvinzwa? Vachitaura vakagara next to next. Hapana munhu anorova mumwe. Mukuzvinzwa? Vanomwa vese mumabhawa akapfeka, uyu akapfeka yake, uyu akapfeka yake. EFF vakapfeka mauniform avo. Uzvinzwa? But Zimbabwe wapfeka opposition wakutouraiwa. Moti hanzi we are educated. Muri educated pachi. MaZimbabweans we are so pathetic.
we are stupid. Even maprisa aitokwanisa kubata vanhu kuti vanosungwa, enda kumba kwake unoona kuti ari kudya chii, hakwanisi kana kutenga ice cream yedhora. Vana vakavatomboziva kuti KFC yakamira sei, you understand? Imwe loyalty yacho ndeyekupenga, ndeyekuputika chaiko chaiko.